Akatukwa kuti imbuya. Murume uyu akandituka kuti uya utore zviro zvako zikubechera kazare mvura hure kutodza mera akabara meseji iri mufoni ndakaona muroora wangu ane zvaanazo inini pandiri pana basa ndambosangana nazvo muroora wangu anga ane zviro zvakatsvuka pandakapinza maoko angu kudai zvakasara zvakandamira mumaoko mangu ndakapinza baba ibhahanzi ana mai anoti anogadzirwa pane bhati inozi munogadzirwa pakutanga kushipana kutakapitira chigara tisi pamba wakati simba kashipana atira maraini ubvunza atirire maraini kubva Simba ndiri kubasa unotengesa mbudzi taitengesa masikati azoone kuti ndasvika ende kubvunza mbudzi adziri apo dziri unoti handisiyi nharada zemutaura kuti mbudzi unotsvaka dzinotengeswa nomaraini zosiya zvakadaro mbudzi azonzi anonoti mbudzi inotengeswa anaende sikuru pasina munhu tadza kutengeswa usiku 10 o'clock korufukuro mbudzi inotengeswa usiku ndozobvunza futi mbudzi dziri kushoda dziri kuendei unoti handisiyi anozotaura mbudzi dziri pakati ndakatera dzimwe mbudzi ndikadziona dziri dzinotengeserwa ndikatenge kana magambudzi kusvika pamba ndatenga magambudzi ndipindise mumunda kana matanga akatorwa akatengeserwa tenda yasangatarira ndikava nemarata pamba akatorwa akatengeserwa tenda yasangatarira gore rapera apa rii ndakarima magwere ndinotenga magwere fertilizer mbeu ndotenga ndose ndorima pamba ndochiti ndakuda kuenda kubasa mwana apima magadhi mairi magwere mwana apima magadhi mairi magwere iye uya kuti wapimire magadhi mairi magwere kwakutora magwere ayo kuti handiti nemachi nemagwere atori magwere ako kumutse mwana warara mwana ubva ati andi magwere mwatora nemuchini mutsiri yobva petuke kumba kwatori bhemba kwautenge chihuri pakarire mwana paya kwauriwo mwana ngebhemba ari mwana ngebhemba muchoriwo mwana ngebhemba here ndoda kunundine mwana iyo bva todini bva nditemama ngebhemba kubva ndirume apo chironda pamuro wese ubva wabva waiso vanoenda kudini hospital vanoenda kumangana nyaya kumapurisa nyaya yangu yakandotsikwa kumapurisa yaizonga saizobudi zvakanaka vanadziende parurwa ndobva ndafuna vasati kuti adini taendese kutauna saka tichazotaura kuti kwedheti yakunoswa kati kuva ndasiyana nazvo kuva ndaziende kwahondi kwachitahumani tosinatirasechahumani ndo nyaya yendinayo tochipane mukadzi asi ndikakwabere kwachikuno abereka chanokokota saka chitahumani akachazodini tozokudaidza inoti hatina kuzodaidza ubva zondifona kuti mbuya tadini taadaidza taana kupana achitaura nyaya yako matasinangudze nyaya yangu ubva zondoti chazokudaidza handina kuzodaidzwa kusvika nhasi iyo zvizi unouya kubva kumusha ichienda kugara kumukwambo mukwambo wacho ausari pabhadharo akabve ana yakwanisira chipanga mukwambo wacho asi abvunzira asi ndikwana ndidini ndikwana ndikugara ini handitauriri ndikamufonera haadai foni yangu une chitupa changu unorama nechitupa changu unofamba nechitupa changu ngandiye murudzi wechitupa iye wacho haana chitupa ndaiti ende kumba kwenye moto wechitupa mutori mabhiri titovesana akaramba ndingaito muto wechitupa nanhasi ana chitupa iye wacho kusvikana nhasi zvinodini zvinonetsa iyo zvini mwana wazorora mwana arora ndakabva asara ari baba kubva ati mwana haarora tengesai mombe mombe dzakasiya dzedanga dzedu takaguru mombe tengesai mombe mwende kubvunzira mukadzi ndakandi kubvunzira mukadzi mugwero akapopota akatukana abereki ikwakarorwa mwana kuti wazokubvunzira ngei undane murora saka imwe wazokutambirirepo ndikaende mumunda kuti ndiri kusakura munda mwacho iyo ndakakaita ambushi hauipa munda mwacho kusakura unakaita ambushi kuti pamunda yapo pachauyani asi ndarime kudaro magwero acho nemadhumbu acho zvisonochera neshamwari dzake kuti ndizotorawo chekuti ndichiende kuondwa kubasa haatendi ndo nyangu chipana izvi zvawachiti pastendi pendakakuwanda babangu ini wakudzinge mwana wandakapi pastendi kuti mwana iye warora chigara pastendi apo wauchiti mwana iye naibvapo pamazuva aperapo ukaende kunanga akati 3 days ariyo akarariyo akaswereyo ariyo ndozofonera munhu kuti munhu urari kumba kwenyu chiswereyo ichigareyo pamba pachipesa paperezati mabhodhoro mombe dzangu dziripere kufa madamwe mwangu mwese mwaiswe mvura saka imwe wakandouya akarere pampangu akaswera ichindimirira ndisiripo kati saka imi mwaiitei naye muchita kuti wairere pampenyu nyaya yataura ngei haziusana kuti nyaya yataura ngei ndovamirira akaite nyaya muchidimbu idomestic violence regara ipasifungana hazi manetsa pamusoro inini nyaya ndinoita inshoti ngekuti pamusoro dzozine madzachii nyaya iyi ndinoitora inshoti
ndikaitaura kwayakabva yakarebesa nhoroondo yeupenyu hwangu pandiri panapa. Inini kugara mukati memusha kwamaucha kushima nekude kurohwa. Dai ndisingadi kurohwa ini ndakasimuka ndikaenda kumba kwamai yangu. Murume uyu unondishungurudza. Nyaya dzadhangu inondishungurudza inyaya dzemugurukwa vako. Akaita nyaya dzake dzemugurukwa unoenda kutsvaka mai yangu ari pahonde kopinza mai yangu mukati menyaya dzake dzemugurukwa vako. Ane nyaya yaakaita yadresi chunu. Musana wangu une injury. Mapepa ndinayo ekuklinika sinorapwa pandanyiro 180 kuda kurapwa. Murume anondibhadhara mariwo. Ndanhasi injury ndinayo kumusana. Nekurohwa ndiye murume. Murume uyu foni iyi ndoti mundibetsere foni. Ine message irimo mufoni mangu ine message irimo yandakatupa ndiye murume uyu. Murume uyu hapana kuti ndinogona here kuitaura ngekuti makazarana. Murume uyu ndakaenda ndikakobatsirwa kwandinobatsirwa nhoroondo yeupenyu. Iye ari apa akabata zvepasashira handitauriri. Asi ini ndiri panapa nditondo nhoroondo yemukati memusha wayo ndinotaura zvakadai. Murume uyu pamwe angakasiwa zvaanga asikafanira. Akatupa kuti imbuya. Murume uyu akandituka kuti uya utore zviro zvako zikubecha rakazare mvura hure kutodza mai rakaribara. Message irimo mufoni mangu. Zviro zvizvi zvakandishungurudza mukati memwoyo wangu nanhasi ndiri kurwadziwa. Mai angu anofonera kuzi mai angu ngauye padare. Murume uyu haoni mai angu samai. Kufa kwakaita babangu ane tenesi ndiri nhera ndine hanzvadzi imwe takabva tiri 5 mumusha medu. Haoni mai angu semunhu ba. Pakaitike nyaya dzitova dzemuroro akape murora wavo $5 kugweru. Murora akauya mumusha akati kuti baba andipe $5. $5 iyi ine mashoko akataurika ndibaba akataurwa ndibaba asi mashoko aya ndikataura munotema nokati memusha unowu ndobva ndanyarara. Muzoti murora kana ari parwanzi murora akaite mimba mai ndio unodaita basa rekunoti mudumbu memwana uyu makamira mushere ngoti munhu akazvitakura unoka akaremerwa. Ndakatambudzika nemurora ndikaenda naye kwandaenda kuti murora haana matini kusvika pakuti murora akuza kunobereka. Ndakaitawo chiwani chandakazwawo nokuti inini murora kutanga fesibhoni yangu ndiyo kufanana sokondibhoni ndiye mukomana ene ndobva ndaenda kuda kuti pabhanzi wanga wa mwedzi wechisefu ndakaona murora wangu ane zvaanazo inini pandiri panapa sandambosangana nazvo. Ndobva ndaendawo pana umwe mbuya akurawo notogashira vanhu munharaunda. Murora wangu anga ane zviro zvakatsvuka pandakapinza maoko angu kudai zvakasara zvakanamira mumaoko mangu. Ndakapinza baba ipa bhanzi ana mai anoti anogadzira pane bhanzi inozi munhu unogadzira bhanzi rekubereka. Murora wangu ka tazoenda patakaenda takabva taenda kukliniki ubva ataswa nemanesi. Manesi akaenda kuti yangusa isusu tinoenda muziko rekuti kana anhu ari kuya kuklinika hatishaiti nguva yazvo mutemo unoti kana munhu ari kuya kukliniki munomutora mometesa pamubhedha motarisa kuti munhu unonga akadini akamira wani. Tiri kutoshaisha nyangusa tiri kutoti munhu akanaka unormal delivery mwedzi wake wa8 inormal delivery hazvitoshaitaitika kuti zviro zvaanazvo zvipiswe mazwa munhu yakotoenda kusisa. Inini ndakazvigamuchira ndobva kuti zviro zviripo ndakafonera ndakatofonera mai nini anogara pa6 mai murora akadai asi zvapo ndezvekuti pastage yaari ane 8 months paroda kuzi aende kugeneral aende kuonekwa kuti zvaano zvakamira wani kobva penyu imimi nemurume kwete nemurora demamutootitaurira kuti ndapozva muri kuti mugurugwa inini pamusoro panyaya yangu ndinonyanya kushungudziwa nemurumeka yandiramandishama chipinza panyaya murume wangu unondishungudza pakuti pazviro zvake zvese zvaanonditira panyaya yakadzi inini ndinozosvika mukuzvibata kuti murume wangu ndezvaari kuita saka ndichidarokoka panyaya anozotopinza nyaya kuti adzinga murora ingori hayo nhawe kuti imwe nhawe iri kuzopindira ichizopindira panyaya dzikurekesa saka nyaya dzaanondishungudza kuti adai ndinotorwadziwa maningi sengekuti zvinoti kana tikahamba patinohamba mamhepo ari kuvaise unedza kumurume kana kumukadzi asi unozoona kuti nyaya ndiramba ndichishungurudziwa pa imbori nyaya ndiramba ndichishungurudziwa pa iwo acho aya kicheni yangu akapisa ndine kamwana kangu karigeti zvakari6 ndakaenda kukliniki obaise mwana ini ndikapetuka ndakazoti ndikubude pamagambo pekuti pane magambo ndakapetuka pamba pasina kicheni changosara chidziro apa kicheni ndine ndakaiwakisa ndandakatoiwakisa ndikaiyezvidhina ndikaiplastisa ndakandopetuka pamhatso pasina mhatso yandoo kicheni bedzi isina chidziro kusvika pamba kicheni hapana ndakati inini zvatonaka ndaenda kukliniki dai ndakarara umba mune mwana mubanda saka mwana wangu angachachirozvo
haana zvakanditaura kuti kicheni yatangeka asi ndakazotozwa zvinzi akapise kicheni akaenda kwemupurisa wasabu ndadini ndapise kicheni inenge vandatonyarara andinenge ndakatoroka ndakamutsaura kuti kicheni wapisa wadai wadai zvinotaura hisi dzeupenyu hwangu dzakareba asi ini ndinogara mukati memushoni kushingira kude kuroka ndo zvendinotaura hangu in short. Right, nyaya yenyu zvairi kudaka ingori nyaya yekuti mumarriage menyu munoita kufungirana nekusazivisana, hamugoni kutaura mese pasi, kugara pese pasi muchitaura kuti zvinhu zviri kumbofamba sei. Handizvo? Hapana kutaurirana. Mese mune hasha, mese hamudzoreki. Baba Pajekerere. Ndikutoona mai baba tofumba zvibhakira mukutaura kuti tofumba nezvibhakira. Ini pane pamwe panozonditsamira. Kuita kuti hutane hasha. Ndinodzamiwa noupenyu hwangu she. Ini ndere ndinodzamiwa. Panozondirwadza ngepekuti murume uyu ndakambara na 6. Mukaona kamukomana kamubara. Kamwana kangu karapa. Ndakakabara neinjury musana. Sister kula akanditambira muchipatara akanga ari mupusha kuti iwe wabviswa kusakubva unzi panapa. Ndinochigamuchira chiro ichi asi ndakazvitenda Mwari musana wangu wakatanga kuzvimba ndapa stage yekuti paipai ndapa position yekuti ndada kudhirivhara mwana baba aya akafonirwa nemukunda wawo Priska akakamira agara baba andisundira kuti ndiri kurwadziwa ndakarwadziwa aripo auya kuofu yawo anotaka kufanirwa ndikadzigeza aripo baba ini ndankurwadziwa pane zvondari asi akaenda kumutse mwana komana akarora uya kuti mukoperekedze mai ini mwana komana aya kwakundiperekedza uyo kwausara akarara mazwa ndaende nini madha ndaenda kona matisa kumurora akati une shoti mai wekuti watenda kuuya namai komai akabudise mwana unaye bhanzi sei akabva apirizwa mwana komana kuti petuka kumba baba ako iwe kana ari atu mai wewe ashaisha chiro chinozondirwadza ngechekuti pakurwara kwamurora kuti murora wangu apa delivery ndakaenda nemurora wangu kutown inini ndobva ndasvika bva ndadzengwa ndi baba aya kuzipetuka kumba ndikapetuka kumba for sure murora akabara ndisiyoba mombe mari yemombe 300 yanotaura akatengesa mombe yawo akadini akaya pamusoro pazvo murora akazondisira muromo wekuti imwimbi makadzingwa ndi baba kutown ngekuti hamuna kukodzera kuya mari yemombe saka murugara sei atiwirani atauri tese murugara sei murubara kamunowirirana mozi murubara wana gava chinonetsa mwa ndinakakurira ndakagara kukaendeka uyu gava chikunonetsa ndikaenda kumba kwavo muna wana 6 murugara sei Ivi vichamuda muruda counseling, muruda session counseling yakasimba because munourayana munokwadzana pana chauraya umwe because hasha dzamai anokurona ne 12 pounds amawakarana idhemba kai iye uti musana wake wakaparadza handichatozwa kuti madetails because umwe naumwe ane zvake nemapepa uyo ane mapepa ake nemapeka ake guys upenyu hwakakosha behave kana maona kuti hazvisi kuita ka barambane siyanai makakwana muri wapenyu musi zvirema mukada kuzosiyana marema dzanaka hazvibatsiri kana muona chinhu hachisi kuita hachisi kudii hachisi kuita siyanai chamuruda imi muruda counseling kubva vanhu vanoziva vanokwanisa kubatsirai wasina favor wasina side vanokutaurira nezveupenyu kuti upenyu hwakakosherei handiti baba kuzvazva nyaya dzenyuka its more like ifight every day saka ndinoshadwa nacho munobara nguva imururwa every time mururwa saka nguva yekuzoita vana murikugadzira nguva muri kuiona because fight yenyu is more like every time pamunongosangana ifight pane nguva yatinotopindirana asi anhu mukati memusha wandakarorwa pakati pemusha wandakaroorwa ndichitaura nyaya dzavo kuti hona izvi kuita mukomani hona izviri kudai hapana munhu unogona kugara kuti tinogadziriswa pakuzi hazi paite nyaya ndigatigadzise nyaya iri kuitika pai ndakatomenda kuna baba asarari baba apuwe murume wangu akashaya ndakaenda ndikataurira kanokwana katatu nemari yangu yebhazi asi hapana chandakaona chakaitika kusvika pakuzi ndakatoshandisika utoona kwautosiza manisi yokukukoti ndisina nyaya ndinodii yendinoziva izvozvi so murora ene akandiresa ndakarohwa panapa ine anhu airi achindipopotera airi achindirova asi baba haana kana nekuti ane chaakabvunza kumurora akangoramba akangonyarara
asi ndakadini ndakarohwa hangu ndikaramba ndakadini ndakanyarara ndakuroeswa neana ndakadini ndakaba muchiroeswa kuti makati madini inyari kunge kutika murara uri nini mwana wangu haatotauri neni munhu ataura nani baba imi baba wacho munotaura naye inini ndikataura baba murume wenyu munotaura naye baba ndikada kutaura nawo ndikuti wabvunze chiro chachahada iri mari yawo yaanosenza pabasa handina kana musi ndakambopiwe dhora kuzi oba akauya kumba anondonzoti baba masiyo ere mari yechigayo obva asiye dhora pei yawo yaanotambira handizivi pamba pavo paari kugara pari kuti azogara mumba kwemukunda handipazivi ende hatodi kuti ndisvikepo asi muroora wangu ini ndinogara hangu kumusha ndinogara kumusha inini iwo anogari kutauna asi iwo anozongoita zveofu anogona kusenda ofu yawo dini hoyakuna saka ipa papo ndo panondishungurudza kuti saka murume uyo anokorotora nei ndiro nechido chekutotora kandera ari pambaka unoite apenokudzirei varume ka hawadi munhu anoita zvamuri chaizvo hakuna murume unomira mukadzi imbozvai maiyo nyaya dzenyu ndi mukudaro varume ka vanokuda mai anokoti munhu anokoti maswera akadzika murisei izvi zvekutsviriridza izvi mbuya ini ndanditozvidone mbuya imimika mbodzikisa izwi pasi imbomirai mhaiyo kada muine pointi yakanaka dzakaidindika mukadzi ngangodzikani nyaya yacho inoteerereka pamba pacho panaka usati kana fo dzekupedza basa zacho yaka kuti kudzoka kuti kukaredhiyo kaya munhu kanakiswe nekuyomba kwake munhu azvikachizi masweka sei shumba gari yapo mweti imukuyagonei kuda munhu chiri unogara nemherepereyakadaendeni hatizotirambanayiba vatukoti munhu ngaapananaye nzvimbo handiti pananaye nzvimbo nespace nerespect handiti muroora izwai baba ndinofana kurespect mai haana basa ba imi kamugarire kenyu muriwa ivi aitauti motobara vanaka kuti mapanhama 6 ya it means pane pakawanda pamunodowirirana padiki diki pamunozopesana bozi vana 6 vabarwi nekuti vanhu vararaka 6 hapena kuti mararakangani handiti saka tikadzoka palevheyo tichiti umwe pamusoro umwe pasika munogarisana but volume ngaite shoma mai mukadzi anoita zvamurita izvika unochayo tisingazvipromoti hedu but kungoita submissive point yako kona ndaikuita kuburitsa zvinezvi unombomira ozoti adzikama kuti baba baba ndandoda kuti zvakati bozi mukaita makwikwi kamaenda house ekutaura chinoti arogano kutero maraini mwana ichitaure makuhwa maraini mwana pakarohwa ipapo panipoti amwiri mushonga ikweyi wakaikumba kwakuti umwiri mushonga pampango wasipondedza pampango apedzosipondedza pampango ndoti achikwara kubva ndikupakorikoti mapurisa kuvanero mapurisa ndati munhu uyu ndakaripotere nyanga amunondibatsire panyanga asi munhu waiye achiti ichiripota akaenda kuripota andikwasa kusimuka uko wandirowa sikaisai kuti iti protection order yechildren abuse ndikaya ndiko ndikasika ndikatati makampima 150 kuti mwana atenge mbudzi zacho dzedu dzanotora ichitengesa mwana yevhoskuru huku dzatengesa unosvika pachina kuzacho ukuita madzira padzaende ndakupongese mukai mari tichekete ndise huku anotora mai acho kutora mari achisa ndikaise mwana kuti mbudzangu dzenakadzatoise vanatete nanapamunini nanavo vanomboti chii kune akamira ndinatiti ndinawo ipapamunini kwaataura kuti akandibatsira apana chakandibatsira ndiwo anitouya zvachiunesa mungori tsvuka hakuna kana hama dzemukadzi hakuna hama dzemumba hakuna waripo wamwe pakanyorwa uri pamakanyora ini ndakaenda kune kwafarufunusikasangataii mai avo akamira akaita mai avo mai avo chayakabara akatondibvunza ari kuti ndakanga ndikuda kuti ndibvunze kuti zvondakurwa zvirikuzazvikwanyiwa samanisi wakaenda kumangana nyaya kuti wakarohwa here zvambobvepi ndikati ina ndina nyaya nduziva bakati ndatofanirwa ndimairorenzi kuti hazimeti ati hazi ndaenda kumangana nyaya kwani pamambo Mutasa ndimai akatobara akabara zvandakuita ndichakutsvagai ndokudaidzai musva ndokudaidzai ndoda kutsvagirai marriage counselor wokuti ambutaure nemi aone kuti dambudziko renyu chairo chairo
ripa because mataura macondizations wakanichaya chekumanzeka iwe ndikakuchaya usvei kwakati wakatema nejeko ndikakutema nedombo wakadai ndikazodaiwo wakadai ndikazodaiwo unokwadzana mukaurayira namahara andizvo kana munoona mukunetsana kuti amugarisani kasiya chimbomirei kubara mwana utinde nokuti chimbomire and last year andaka musoro kamuti last ndiwe last year akate 3 Ani, ndaona kusiyana bhozi vabangu achapenyu kusana zvinonditsanga. Amuikorambadana panapa isusu taura kuti kubatsirei kuti mugare zvakanaka ndosaka ndati musati marambana ndoda kutsvagirai marriage counselor. Marriage counselor wokubatsirai kana aunoti hazviiti hazvitadzi zviri mozoita izvi wozombozifunga kuti mukarambana nhasi uye ari kuende kwako funga panopo Ana ndinofunga kuti ufunga kuti ndinofunga ndinosiya mari yechikoro. It's not about the money. It's about parental love. Parental love. Do it important. Mwana nato kwadzo baba ndakuma tete uyo tete mwana zvinotomurwadza zvinomubata kana asina kuitira izvo saka akatadza kukuitira izvo zvanobva kuwenga unanya chipei anobva kuwenga saka ngatimbotishaya kugadzirisa kana zvazoramba ndozvoita zvinhu ngatimbochirega ndimbokupei chi ndikutsvagirei marriage kanzira amubatsirei then kana zvaramba toona kuita ende munhu ngabatsirike haasi kutaura kuti hazi inini ari kuhamba nechitupa changu zuro nditori kumba kwafundawo ndobva akafutanga akatotanga ndofona kuti ndipe chitupa changu chitupa chake achitombodadamuzira kuti kugara nacho kwandoita nacho ndikugara nacho anga akachisire panyaya yekuti kumbayo anhu anoende kupfumvu birth certificate rangu rakarasika ndandakatozvinyanga saka pandakada kuzotora mamudarika zvakanetsa kuti birth certificate ipai murume uyu chitupa chake munoziva here kuti munhu kufamba usina chitupa imhosva chitupa chake kuti nditori nacho kana mupei panyaya yemabirth certificate kada kuzopapinde pababa hapeno kuti iye akazvifambisa sei ana angu amwachani mabirth certificate handiziva kuti akafamba sei ane munhu wake akatoresa ana nemabirth certificate anozotozoa kuti vakafamba sei dai vaimbopo kana mwana wapishankizaata munoti pe mwana wamamarara naye muri kukocha ndimupe zvekutaura atauribatsira anaza kuti basa munozotaura zvese izvi kuna marriage counselor counselor wokutaura kuti zvamurikuita zvakashata iwewe chaizvo marriage imbofana unofunda nekubasa kwei ndazoinamba dzimwe foni mangu ndiwani kweiwo pendaisenza kubasa kumusha kukuita zvemagambusi ndekadzidze watisvika basa penosvina kukorwa baba munangu mwana uyo akazondibvisa kumusha ndikandogara kuchikanga mba kwavo waita kai kuchikanga waituka nemanoja pangu mwazokafikaira kuti mangwanani ndiri kumusha kumuroora kwandaura iyo unohwa nengwenzi yena kudai ndikapfuura papa pemuroora kati mangwanani baba wautomutuka wazoti baba mangwanani ngeiwo saka ndonyarara ere nemuroora ndichidake papa pemuroora uri papa pake unohwa nengwenzi endapedzisire kubve kumusha wakahwa nemagwere munhu ndito ndatomuka natu ndakwere kubasa ndinachiti mukomana wepanikiti wangatozoti moni musatenda tese ndatomuka ndandiri pamukomana ashamwana ngatini totomona yote zviri hati mukadzokera wando magwero 2 am hamuke chindiperekedza handipi kana chikafu chiko nacho basa chikafu chinopika ngemwana handina chikafu chimo ndikabaini chikafu chinopika mwana chirega ichi torai mafoni ipiwe mafoni yawamba ndauzoadaidza wauyawo nemarriage counselor
munongotibatsira zvinhu zvakanaka. Zvomunoita zvazviitira. Saka enda mupe mafoni. Siya mafoni number.